Hello people and welcome back again Vazimu Reality ITV pa TV Digital Health Chief Deputy tunoenda nyaya dzakasiyana siyana dzichitika munyika yeZimbabwe. Ndofunga pa social media madeza apfuura pane video yaitendera itrenda pa social media na Prophet MTK vari kumakuwa vachinamata vachitaya kugadzira zvinhu zvavaigadzira but vanhu vazhinji video yana kutora zvakanaka vane matauriro avairita usanana zvakakodzera seZimu ITV tatino hatitsvage Prophet tikwasotaura nawo amazoti explain kuti zvaifamba sei so that vanhu vandaka kunzwisisa kuti zvakayatsofamba sei chichanyatsoitika musiwo zvemudambudziko rakaranga rirei samu reZimbabwe ganikokorodze Prophet MTK muchirongwa munhu waMwari munofara here? Ewa tofara munofara here munhu waMwari. Ewa isinofara motirise basa raMwari. Aiwa basa raMwari tikufamba naro chaizvo. Ndinozviona ndaiona live papage penyu ndakatsoona zvishoti basa rikuita se rokurohwa zvakanaka. Aiwa ndizvozvo aiwa ndozvatikazvarohwa izvozvo kuti basa rifambe. Saka wai tisatawanza kutaura kunoda kuzoona malive yenyu vanongada kuzoona zvamunomuchita vanobata page ine rakanzi chini? Rakanzi Born of Prayer Ministries vanotibata every Sunday 10 per life. Alright. Anyway, ngetipinde zvedu panyaya yedu munhu waMwari pane video yatakaona ndakareacta kwariri video iroro pa social media pamainge muri kumakuwa muchitaura neimwe family so yanga inemwe mudhara anga ine zvinhu zvaangakapiwa but vanhu vazhinji vane macomments akasiyana-siyana vaitaura pamusoro penyaya iyi saka tichadzitaura nyaya idzi nemastages so that patinonyatsoipindura zvakanaka naka tichifamba. Nyaya yekutanga ndeyekuti vanhu vaitaura kuti matauriro amaita naasekuru maita muri kuvamanikidza kubvuma zvinhu zvavasina kuita kana mutanga muri kuvamanikidza zvakanyatsofamba sei? Alright. Hakuna munhu angapinde musha memunhu asina kutenderwa kuti apinde musha. Chekutanga ndechekuti baba vako yasemhuri vachiuya kuchechi. Vaya semhuri vachiuya kuchechi vaiwira nhau yekuti kune munhu angafa rufu rusina tsananguro kana kuti kufa kusina maturo. Right. Saka vafa kudaro ndobva vauya ndobva vati atira kubatsirwa nokuti haasi wekutanga munhu afa. Vanhu vakuramba vachingofa mufamily umu. Saka tauya kune munhu waMwari kuti mutibatsire. Takataura kuti baba ava vakaenda kuMozambique vakanopiwa mushonga kun'anga. Asi mushonga uyu ndo wapanduka wakuraya mhuri yavo. Saka ihuku ikudya mazai ayo. Asi zvatinoda kuti tiite ndezvekuti ngavaende kuMozambique vanotora ivhu ikoko. Kana ndike ndanamata neivhu iroro topinda musha mavo. Toenda mumakuva muri kufa vanhu rufu rusiri rwaMwari rwevanhu. Tononamata toti akabata-bata ngaachibatwa nezvaakabata-bata. Alright, ndo zvakaitika paye kuti roti vanhu vaifa rufu si rwaMwari. Saka vaiti hatichada kuti pamakuva apa pauye vanhu vanongofa rufu si rwaMwari. Tara kuti rufu rwatakuda ndura Mwari nokuti vanhu vari kufa rwana vadiki. Saka zvinoreva kuti pamakavati vaende kuMozambique vobva mazopinda mumusha mavo pane video zvinova video irapa iri mushonga weraki. Amen. Ndizvo watora mushonga weraki iwowo ndobva watakakunetsa nokuti mushonga weraki iwowo kana ikanotora mushonga weraki zvinechiramba nokuda kutora vamwe maraki ndizvo. Saka mushonga weraki iwowo ukazopanduka ndo wakuuraya vana nhasi. Vese vari kupera uri kuraiwa nokuda kuti wakabata mushonga weraki. Asi waibata uchiti ndodo raki pabasa. Asi usikazozva wakabata-bata unozobatwa nezvawakabata-bata. Manje zviri kuzoda kubata iwewe asi kuzobata-bata akabata. Zvanobata-bata asina kubata-bata. Isu madhodha akabata-bata ngaabatwe-bata nezvaakabata-bata. Iye ngaaende kumakuva asi vari kuenda ndo vasina kubata. Mapera ndikutona pane gwanyoro izvozvi nyoro kuti vabreke ota yakaita baba zvekuti yemushonga yelaki. Mushonga uyu wanganoutora kuMozambique. Amen. Ini ndo profita ndikubvunzeka. Wazinyasonzwa ndiri profita. Wautora kuMozambique mushonga uyu saka ndoda kuti munotora ivhu kuMozambique. Matora chi? Dhakarachi. Moya naro munhu matenga hari. Matenga chi? Maisa altar yenyu. Ndo ndapukanyira pasi. Ndapedza kupukanyira pasi. Pane zvamuchaona zvichiitika mumusha menyu.
ndapedza kudaro nakupinda mumakuva ino wakameenda mumakuva wakameenda mumakuva uchinaitei ndichipereka ndichigadzira mishonga ndafunga muri Zimbabwe maona video iri vachinzi endai mutore ivhu rekumozambique moyana then mozondeza ndopinda mumusha menyu vakatoenda kunotora kumozambique kana kuti zvakafamba sei? Vakatotuma mwana unotora ivhu kumozambique. Vatuma mwana unotora ivhu kumozambique voti taiwa munhu waMwari tane ivhu chihandei kumusha. Sezvo dai ndakada kugumisira nhau yavo panzira ndo paunozofamba vanhu vachitaura kuti aiwa maprofita anogona kubatsira vanhu asi apedze nyaya. Saka ndakati inini ndoda kuti ndipedze nyaya dzevanhu chirege ndende kwacho kukunzi kukufiwa vanhu kwacho pamba pacho pari kunzi ndo pakabatwa mushonga pakauya n'anga kuti ndinonamata kuti hapasisina zvakare unongwa uchaitwa mushonga uchaurayisa vana. Alright. Satasvikedu pakuenda kwamakaita kumakuwa nezvakaitika kumakuwa muri Zimbabwe kana paine vakasina kuona video ndichata ndichiti play after video so that munoyatsonzwisisa nekufambidzana nenyaya yatinayo panapa. Satasvika kumakuwa muchiri kumba musati maenda kumakuwa masvika ivhu rekumozambique rapo zvese zvapo munhu waMwari pane zvaikombolena vanhu vachiti no matauriro amaiita nasekuru akadika muchiti takutora zvinhu zvese zvechiwanhu chiwanhu zvese ndimbi chiwanhu zvinhu zvaizvo zvechiwanhu zvakashata here kana kuti zvakanyatsomira sebose the way amaitaura amaedza kuti hapasi tomboda kuonekwa chinje chiwanhu tine zvinhu zvechiwanhu zvakangoita kunge hari kuti hari ndonaka ingori hariwo zvayo. Chinoitika ndechekuti kana vanhu vachinge vawirwa nedambudziko mumusha vanenge vakutsvaga chinhu chose chiri kuvavhiringidza nokuti chandinotenda ndechekuti kana munhu akunamata Mwari anofanira kusiya zvechivanhu onamata Mwari chero chivanhu chichishanda. Kana uchiita zvechivanhu mira kuchivanhu woita zvechivanhu chako choshandira kuchivanhu. Kana waita zvaMwari womira kuna Mwari woshanda uri kuna Mwari. Semabvunzo ramukamboita pamakambondifu makati munhu waMwari tiri kuona kuna umwe anosanganisa vachiti ndiri muprofita ndiri n'anga zvakare. Takati aiwa kana uri n'anga unotobatsira n'anga vachitoita vanhu vanototenda kuzvin'anga vanotenda kune muprofita wakauya unotobatsira zvotoitawo kana uchitenda kune muprofita. Saka isataura kuti muri ndiyo yakasuggesta kuti aiwa chose chinonzi chechivanhu chese ngachibude panopamba timbonamata toona kuti mhepo iri kumbobva kupi. Ndosaka makona pai takataura kuti aiwa hari nemandiro emuti ngazvibve asi handisiri ndakati zvibve vana ndo vakataura kuti ngazvibude uye zvakare zvinhu zvacho zvanga zvezvanzvadzi yakatofa. Saka vana vaitaura kuti hamungatore zvinhu zvanzvadzi yakatofa imi zvisiri zvenyu saka mukumbozvichengeterei saka ngazvibude. Saka mukutaurana nemukutaurana vanhu vasati vaona video rekutanga nepatakambotaura zvaita kunge ndiri kumanikidza munhu asi ndaisamanikidza munhu zvazvo zvatotenderwa nemuri yese nokuti handisiri ndakatomhenda kuti zvinhu ngazvibude ndo vakatozvibuditsa vega makatona video racho ndo vakatonotora zvavo vega ndakamira. Alright. Mazoenda kumakuwa maenda kumakuwa zvazviri necessary here kuti muende kumakuwa kana kuti maifanira kungonamata maybe muri kuno kuHarare kana muri pamba ipapo why makazodecide no ndakupinda mumakuwa macho imomo? Ndo pamakanzwa paivo chiti ndine nharo nezvine nharo. Saka kana chiti ndine nharo nezvine nharo kune zvitone nharo ndo zvatinoita nharo nazvo. Vanhu vakawanda vanoda kupinda makuwa kana muchinge mafiwa. Izvo zvakanaka munhu anofanira kupinda makuwa kana muchinge mafiwa asi mafiro ari kuitwa mumusha umu makaiswa mushonga pamakuva. Munhu akatonotora n'anga kaenda mumakuva kaita zvayakaita. Saka mumakuva imomo ndo muda kutsikwa torivhesa every negative words kuti pano hapachafiwa rufu rwevanhu kwete rwaMwari. Ndo zvatangopira chete makuva nokuti mufi agara paanofa rufu si rwaMwari anoita shungu anomuka otanga kuzo munhu akaromba uya anoziva kuti ndindakauraya munhu anochinja anoita inonzi change gate obva anourayisa munhu asina mhosva. Saka tada kutaura kuti no munhu ngaabatwe nezvaakabata hakuna munhu achafa pano nokuti mumwe munhu anenge aishanda kuSouth Africa vamwe vacho mhuri yaishanda kuCape Town vamwe kuAustralia. Saka dzimwe nguva unogona kurasirwa mhepo ikoko munhu ozofa. Saka ndakati mese zvamakaungana chirege tinamate pano kana pakazosvika n'anga kana kuti zvezvakazoitwa ngasabudirire nezita raJesu. Saka ndofanira kuenda kumakuwa ikoko. Yes, ndo pakagadzirwa nhau dzacho dziri kuurayisa vanhu. Zvakafanira kuti ende munotora ivhu kuMozambique nokuti ndo kwakatangira nyaya yacho.
Alright. Kupane patakanzwa apa video ndika pa muchitimba kuti mimi munomuka enda uno munorwisa muna akakuuraya muka enda muna akakusa muna akafa ane chaanoziva here kana muna akafa atofa. Chandotena kuti mweya haufi body ndiye inofa asi mweya haufi. Saka mweya zvausingafe ndio unotuma unzi chidzokera kuvana vako. Saka mchizona unachizofa. Saka isaitoro kuti no enda unouraya munhu akakuuraya kwete kuenda kuna vanhu vasina kukuuraya. Ndo paipo tivadzoka pathime kuti akabata ngaachibatwa nezvaakabata. Akabata ngaabatwe nezvaakabata. I like that statement. I like that theme. Ine power. Saka paipa munhu anokwanisa tomuka samweyo kana usina kufa unokwanisa tomuka uchienda kuti unorwisa uchienda notese. Ndosa muchiona panonzi panoita accident panogara pachiitwa maaccident panogara pachingoitwa maaccident. Zvinosaka kuti mweya haufi. Saka pane pada kutoendwa ipapo kana munhu akaita accident unonamata kuti aiwa pano pachafiwa nezita raJesu. Alright. Kuti akabata akakonzeresa accident iyoyo ndiye ngaanouraya iye kwete kuda kuurayisa isina mhosva. Akadya mhiripiri nova ndiye ngaavaviwe. Mumwe munhu akudya mhiripiri ari kuzhombo kwa mbuya asi mwana ari kunogwara asi kuroorwa. Ndiye ari kuvaviwa asi asiri akadya kamhiripiri. Munhu akudya mhiripiri ari kuchitungwisa. Bari munhu ari kuiti Cliff ndiye ari kuvaviwa. Kwakuvaviwa nei? Pane munhu abata. Saka ngaachibatwa nezvaakabata. Asi ipapo manje haungobatwa tisina kuti anharo nezvine nharo. Nharo dzacho ndedzekutoenda ikoko kwakaitwa ma-altars acho. Tonobreakera ikoko nondokwa vakaita. Alright. Tichiri papa panonza kuti John pakunanga paine nzvimbo yaita accident then vanhu vanamba vachifira ipapo but munhu akafa anenge asingazivi here munhu akamuuraya chaiye kuti aende kunoataka munhu akamuuraya instead of kuti azopese vakuuraya munin'ina wake akuraya mufemi zvinhu chimboyatsofamba sei. Munhu akafa anotomuka otoenda kune munhu akamuuraya asi munhu akamuuraya manje noti ndiye akatouraya. Saka anonogadzirisa kuti mune kana adzoka anobva amuti chienda kumhuri yako. Save kumhuri hapana chavanenge vachiziva vanenge vangogara vanozoziva kana vachinge kwangofa munhu vozotsvaga patofa kana 4 vazosvika kwatirima ndoti aiwa munhu akauraya ndinhingi akaita zvinhu pakati handiye pakaurayiwa munhu pacho tinonamata ipapo tirivhese mashoko akataurwa nemunhu zvidzokere kune munhu wazvo. Nhau iripo chete ichitongoita inonzi change gate tongodzosera zvinhu kumuridzi wazvo zvaifanira kuitika kwandiri ini ngazvitike kwauri nokuti iwo ndiwo akabata. Ndiwo akadya mhiripiri sai ndovavirwe. Ndo chete ndo nyaya dzedu dzatoita kabone of prayer tongotaura kuti toita inonzi change gate. Kana waida kuti vana vangu vasaroorwe vakwewo ngavasaroorwe chete nokuti hatisi kutoda kunamata zvakawanda. Kana uda kuti nini vangu vasachate vako ndo vatadze kuchata wozopedzera kuona ko vangu hauchachata wana asi ndini ndakaita ma-altars ndo yatinongoti change gate. Alright. I think ndapanzwisisa. I think nyaya iyi mayatsoexplain because ndo nyaya ndofambira iyoyo kuti vanhu yatsonzwisise kuti zvakatsofamba sei that video so that panova neclarification nekuti vanhu vanzwisisa kuti nyaya yakatangira pakati yakaenda pakati so that vanhu vanokwanisa kubatsira pakunzwisisa because pandaiverenga macomments video ndakabva kureacta ndakaona kuti no maybe vanhu pane pavasi kunyatsoita sei pavasi kunyatsonzwisisa ndikubatei munyatsotaura anyway inyaya itainzwisisa kati mwendewo pane imwewo nyaya kuna prophet muti kudini vanhu vanenge vachiti zvezviitwa kumachechi zvezviya mabhidhiri acting. Chinoitika ndechekuti kana usati wasangana nedambudziko unofunga kuti vanhu kuacta asi ukanyatsosangana nedambudziko chairo ende matambudziko ariko ende atoriko asi wewe kana usati wasangana nedambudziko unoti vanhu vari kuacta ende mabhidhiri asi chimboendawo ipapo umbosangana nedambudziko umbotesta woona kuti zvakamira sei. Zvakafanira kuti munhu anotengesa lobos nemunhu anotengesa bhekazini webhekazini ane chingwa changu chakanaka welobos kuti ano chingwa changu chakanaka asi chese chingwa. Saka vana nyaya ingoripo inishoti ndeyongoti vanhu vanokwanisa kusangana nematambudziko. Zuva anosangana nedambudziko ndozuva anoona kukosha kwevanhu vemweya ndipo vanoona kukosha kwevanhu vanokwanisa kubatsira vanhu. Ndizvozvo. Ko vanhu vanoda kuona munhu waMwari vachiita mawanonwani vanokubata sei vanokuwana kupi. Alright, ndooneka kumufa kwose kuna Chitototo opposite block 25 maflats ndo kwandinowanika ipapo. Saka mawanonwana aya munomaita rini? Twaita muso Wednesday ndo panoita mawanonwana anobva makuseni kusvika kuma4. Ndenge ndichibatsira munhu free ndichibatsira vanhu vachibatsirika ende ayo vanhu vari kuuya
zvakanyanya dzongwa tikutotadza kutopedza vanhu asi tikumbedza kuti tivapedze. Alright. Asi mawanoniwana haabhadhariswa. Aiwa mawanoniwana hapana kana mari inodiwa. Hapana kana mari inodiwa kungobatsirwa chiri pachena. Alright. Aiwa toda kukutendai munhu waMwari nenguva yenyu yamatipa kuti tinge tichiwiwa tichibvunzawo mibvunzo yedu. Ino vamwe vanhu havaba respect majournalist vakanzi vatakuvanika kuti vanhu vaya pasocial media vanhu vanonetsa vanhu vaya so but tosiya zvakatifanira muchiita makandipa time yekuti kwanise kutaura nemi muchiexplainira vanhu kuti vanzwisise mafambiro akaita nyaya iyi hamiona amine vamwe mashoko amine vamungade kuudzeni mhuri yeZimbabwe. Ndakuudza mhuri weZimbabwe kuti aiwa Mwari yezvino ari kubata kuBorn of Prayer Ministry kumfakoso uyai tikubatsirei upenyu hwenyu uchinje zvose zvakadyiwa negwatakwata zvinofana kudzorwa. Chakakosha chakanyanya kuipa mazuva ano chekuti vanhu vakawanda vari kubuda mamarriages avo akawanda. Munhu ane 10 years ari marriage, munhu ane 6 years ari marriage asi ari kunzi varambana. Kune nhau iya isina kumira musha yakatokandwa munyika yedu yeZimbabwe yokuti mamarriages ari kuparara. Vanhu vari kubata mishonga isina kumira musha zvokuti zvakuda Jesu, zvakuda Mwari kuti apindire. Saka takataura kuti tine nharo nezvine nharo. Tine imwe theme zvashuya yakauya iyezvezvi Mwari achitaura akati zvinorema pazvinorema ratidza kuti unorema pazvinoremawo. Achimboitangidza zvinorema pazvinorema ratidza kuti unorema pazvinoremawo. Nokuti zvinorema zviri kuuya ende zvinorema zvinouya achichiratidza kuti unorema pazvinoremawo. Wow. Murezimbabwe mukunzwe zvinorema gaimbo idzokodzo ndeyatsoibata zvakanaka. Zvinorema pazvinouya zviratidze kuti zvinorema iwo unorema kune zvinorema. Ndizvoratidza kuti Mwari anenge achitaura. Zvinofanira kukuvhiringidzai muzoti Mwari ndiyakuti ari kutaura kuti zvinorema pazvinorema ratidza kuti unorema pazvinoremawo. Saka pane zvinorema machechi vanhu vari kutiza opedzera vasati vabatsirwa vakuenda kune mumwe, vasati vabatsirwa kune mumwe vakuenda kune mumwe, asi zvikunzi zvinorema pazvinorema chiratidzawo kuti unorema pazvinenge zvauyo zvinorema. Alright. Ndine mubvunzo wandine I think ndo last one tobataenda because mibvunzo ndine yakawanda but because for your time ndozongoda ndichingoita sei pane mubvunzo unondinetsa prophet ndandikubvunze pamberi pekamera wekuti ndinoona vanhu vazhinji vanonzi ndinge ariwana zvishiri anitika ariwana zvishiri obva aenda kumasowe otoenda matiro pamwe pacho otodzoka haanesi akutofamba akuratidza kuti no munhu akutota se akutodzoka andike atoright but munhu akarohwa nezvishiri paanouya kumapastors mapastor anongoti Mwari vayanaka Mwari vanoita sei vanonzwa obva aenda munhu obva anofa atorohwa nezvishiri. Chine chimboitika maprofeti mukurova munavatirawo here vanhu varohwa nezvishiri avo simba riripo here kuti munhu akarohwa nezvishiri munokwanisa kumudhila naye obva atoita zvakanaka. Nhau ndo inobva yadzoka pakutanga paipai kutaura kuti maprofeti isusu vachi maprofeti hatisi kupedza mabasa tinoda ngonamata kuti in the name of Jesus pane in the name of Jesus zvinopera asi pane dzimwe nguva dzotoda kuti tombonyatsoshanda nemunhu iyeye pane maaltars anenge akaitwa kuti munhu iye azomanifesta. Saka pane kuda kutanga pabreak kwamaaltars first kuti munhu achirarama semunhu. Saka wangoti in the name of Jesus wakasabreka chacho chiri kumanifesta hapana kwatiri kuenda. Saka muri kuona zvinoita kunge masowe vari kunyanya kubatsira zvakanyanya kupfuura maprofets edai. Maprofets shuwa tiri mudambudziko hatisi kupedza mabasa. Ngatipedze mabasa evanhu kuzvifambi ndiro basa ratakatumwa. Musamuona tichizoti aiwa hande kwamurehwa ndinoenda hande kwamutoko ndinoenda. Chandikuvarira kuti munhu akapedzwa basa munhu akadzimara achinja anouya kuchechi ega. Alright. Ndosaka vanhu vachizoramba vari kutenderera nokuti apa abuda dhimoni raramba apa anobuda raramba anopedzera kuti maprofeti acho ndeefeki nokuti hapana chiri kufamba. Saka isusu todhila nemunhu kusvika dambudziko rapera. Alright. Aiwa I think ndapanzwisisa ipapo mune Zimbabwe dakutendai nekuramba muchingosapota nekuona mavideos yedu panapa Zimu at ITV kachine muchitiona kuFacebook dakuramba muchikutendai nekuramba muchingofollowa page yedu yakanzi DJ Spark ZW. Saka guys rambai muchingosapota but before musati mafollowa isusu please follow Jesus Christ saishena muponesi upenyu hwenyu then kunoda kuzomuzwisisawo nokuona malive nekuona more videos about zvinenge zvichiitika kuBorn of
Prayer Ministry, search a page yakanzi Born of Prayer Ministry. Then there's another page yakanzi Prophet MT kandi ndizvozvo follow up to you so that munowana information, munowana first hand information. Kwete uziona information yabva kuna Sparks pamwe pacho notane pasipo, but makaenda makanoona pa page na Prophet yakanzi Born of Prayer Ministry munowana kuona first hand information. Boy isusu panotaura isusu tikata kuedzera kuti maspice tukeli pamwe tisina yatsonzwisisa tamutaura pamwe. So guys, muno follow page la Prophet MT ne yakanzi Born of Prayer Ministry. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu at ITV. Ramba mchungo support, ramba mchungo ona. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.